The junta sidelined President Mnangagwa, pressuring him to abandon his ambition to lead the country through his much-touted 2030 vision. Sanapenda mashoko atona kuti vakomana vemilitary vanooneka kuti aiwa vari kuuya vachikanda mathreats kune mutungamiri wenyika achiti aiwa haafaniri kuextenda his term of ruling beyond 2028. Sanapenda mashoko ambulanyu panapa anoti pasubscribe oreka kuti on the bed kuti mune muzimu ai vakomana vomhanya vanyira vachiti the military's anointment of Mnangagwa as deputy Vice President Constantino Chiwenga signals a decisive shift in Zimbabwe's political landscape and suggests echoes of 2017 coup that forced former regime Mugabe from power. On Saturday, Mnangagwa announced that he would not seek office beyond 2028, despite endorsements from the 10 provincial branches, which had rallied behind the leadership through 2013. This announcement seems to mark the end of ZANU-PF tense succession debate, with Chiwenga and his military allies emerging as the undisputed victors. Speaking at the close of ZANU-PF's 21st annual National People's Conference in Bulawayo, Mnangagwa framed his decision as a constitutional commitment, emphasizing his role in drafting Zimbabwe's current constitution. Thomas panobuda panapa vachizoona mutombo wenyika yezimbabwe vaiti Mnangagwa vachiya vachiramba vachiti aiwa 2030 aiwa 2030 muchauya muchipinza vamweni vamunoda vanhu. Yes, they are accepting mashoko awa, but not vamwe mixed reactions. Vamwe vachiti aya mashoko enhema, vamwe vachiti maybe he wants to align with the dynasty, vamwe vachiti maybe it's just delaying kuti vanhu vasanyanya kumujamukira. Achipotise mafuro enyu muri kune pamusoro pechitiko ichi kuda kusection medu, so subscribe or like chinotsva mubele yakona.